Fuma. Mumba natu, mbudzi natu ne US 3,500. Yanembo za coach chupa na Justin Chandalala. Right. Alright, zara aripere manai ngawe. Kana pakati papo yani kuku. Yani Mission Taratis, Guru Daf. Pamusoro Mangu. Shet of water go by papa. Na uyangu yakamira yakadai. Ni mkwasha wangu andinaye. Inandizi wandinaye. Akanguya kunobvisa tsvagirai kuno kwazvapera zvakadaro. Ini isati zvara ndakanyarara hangu ndokugara ane mwana wangu zvakanopfuure makore 2. Mushure meizvozvo mukwasha ndofunga akaona kuti sadza raari kubikirwa nemwana wangu ringave shoma, ndokuita njeri dzekuti atsvage mukadzi. Ndikati izvi zvakuda kuti ndichisupiwo twangu ndonyaya. wachiri wese Kwete pari zvino ndinaye mwana atori kumba kwangu. Wagara sekunguva yakadini? Wakataka kugara kwana unonzi ani Sara? Clarice. Makagara kwana Justin makore mangani? 2020. Mune mwana? Mangani? 1. iwe uchiuda murume wako here? Right. Iyo atezvara ndirudawo twangu makamataurana here rora racho? Hatina kunge tataurirana nekuti haana kuzombooneka. Saka apa matinoda chi yabva pindure wataura here wanyora here wataura mombe natu, mbudzi natu ne US 3,500. Right. Ndoanzwisa zvaunoti chii? Saka mutara makasimudza izwi mukoma Justin. Zvatara pamana zvizi. Mukadzi uchiri kumuda here? Mukadzi ndichirumuda. Ko paakatiza wamuteera here? Nandi kutoronga zvoda kutera. Asina kuti handingangoendi kuna baba ndisina chandakabata. Baba wakuda mbudzi nhatu ne 3,000. Saka unoti chii? Ipapo ndiri kumanzwisisa. Ndoda kumbira kuti ndinunganidze madhora zacho ndo pakazhidza. Mombe yedare i350, mbudzi yedare i40. Zvichireva kuti in terms yemari 3 mombe times 350 inoita 1,050. Mbudzi 120. Uchiisa in monetary value yeshe 1,050 plus 120 plus 3,500. Chaunacho chekuti ukabva panapa unondoti tezvara uyai mutore mombe yekudanga chii? Izvo handina chinhu nandi kutotanga kutora kamusha. Haana mombe? Mbudzi dziripo? Zvikiraska. Saka ane chii? Iwo
baba ndo wakakutora here kumurume kana kuti iwe ndo murume ndi akakudzingirira ko zvaruti anokuda wani iwe ukampindwa chiti chii pariregere saka iye ati ndiri munzira kutera saka akatera munodzoka ane umwe mukadzi anogara pamba penyu ipapo ane mwana ari mukadzi uyu asati maiziwana rine mukadzi ukari saka iwaona basa nazvo nokodzoka ako aripo mukadzi uyu ndimainini futika agara ari mainini mudiki pori ndime wekutanga ndime wose zvinoita kezvo right takuenda pamari apa ndine chichemo mwana haana chaanoziva achinditsanangurira nhoroondo yemadzingirwo yakaitwa kana mugwazha ake akateera achitarura mwana wanga aine mudzimai iye nokuti chinonyanya kundirwadza ndechekuti mumba memwana wangu ndo muri kutobika mukadzi upi iye achitoshandisa mapoto emwana wangu nezvese zvemwana wangu kundikarara ndawana dambudziko randiri kuparirwa nemugwasha handiti kana uchiunza mukadzi wako wechipiri unomupawo mumusha wake saka iwewo kana uchiunza mukadzi mumba make uyu uda kuti aite sei iye zvinototi bvisa pfuma uri kuda kuti hauna wabereki hakuna maijeti vari munomu vatori kupi vari kupi mewo wamboenda kurwiro kwadai vani Mumba vatori nacho right taakukutemerayo handi unosenza ansenzi motemera sei wadari unorarama sei uri mafoyo ndotongoita tumatesura wochienda undosenza anobvisa zviwo tomboti obvisa mbudzi 3 neyo nemombe 3 tombogumira ipapo semunhu handizvi tomboona kuti zvakubvisa mombe 3 nembudzi 3 tomupa nguva yakadii kamambodenga akati kore kazhinji vazhinji nedare unopiwa ma3 months imwe chete kuzobvisazvo saka zvaizwa namambo kutovachadi tomuti the first 3 months anofanira kuendesa mbudzi 3 idzi aditi August, September, October. 6 months oendesa mombe kana kuti 350 ma 6 months 6 months 6 months ndachikumira hamambuti sekutaura kwaita vari kudanana vanhu vanenge vari kugara uyari kwake uyari kwake iri pari zvino uyu ane kitchen yake yakawakakawa uyu mukadzi wechipiri unomendesa upi kuti umuvakire kitchen yake nekuti haangaendi mukitchen yemunhu kuenda kuyo anoenda upi izvo zvandambomiri zangu basi nekuti uyamba kudzoka ende kana wakumuunza nekuti chitadzo ichocho kuti uti mukitchen yake yakawaka mamidziyo yake yakawaka unotofanira kuzoripira mudzimai wako kutadza kwawakaita munozondoripisana but chitadzo ichocho kuti nhomba meumwe mukadzi waakuendesa umwe mukadzi iye waakumudzinga chitadzo ichocho right tezvara mungwasha wanyoyo makasenzesa mari yekuti auye kudai
tanga takabvisa 60 patabvisa 10 nhasi ukaita 70 then isusu wokufamba patatichiita muchitofambira kuti muwake imba hatichaiti kuti mwega $70 nembudzi 3 iyo $70 unoibvisa rini? aiwa wakataura mazita zuva ndo atinomaka nawo undosenza uchiziva kuti une chikwereti kwatezvara nekuti ini mawanina nditoita basa nditoita zvitofonerwa apo neapo saka ndikuti ndikataura mazuva ndinganyeototsvaga basa raakude kutondotsvaga ii hatiamirire kufonerwa wakutondotsvaga basa nekuti munga watiri kukupa uyu munga wekuti tichauya taakundotora zvinhu nekumba kwamai wako handii saka wakutondotsvaga saka kupera kwemwedzi unowapa $70 yako wakutondotsvaga nekuti une mhosva kupera kwe3 muna October every 6 months May 2024 December 2024 ndokupedzisira muna June 2025 ungasati wana basa kufonerwa bedzi kana asina kubvisa $70 moya kudare dare roenda kundotora zvinhu zvokumba kwamai wake tamira mati $70 kupera kwemwedzi unoyo July unowapera takupinda muna August 70 then October 31 unadoanisa mbudzi toona kuti right chisi mukaimwe monyora asina kubvisa $70 zopera kwemwedzi muhama tondotora chi mari idzodzo nezvese zvatataura kuna mai wake kupera kwaAugust ari makaona mutemo uri kupasiswa uyo nehurumende wekuti vabereki vanofanira kunge vachiregura kukanganiswa kunoitwa nevana wavo. Hamusati maunzwa mutemo iyo ndo chivanhu chedu nekuti takati kukwara mamatare vanhu vachitaura kuti handina mwana chichi zvaunzi mubereki unofanira kuti uone kuti mwana wako wakatoiswa kana pagrupu pedu kana iwo anotora hanu makaunzwa mutemo iyo kuti uri kutopasiswa mutemo iyo ende mutemo unodi unoita kuti vanhu nekuti vanhu vakanga vakuita fanika mhuka mwana achikanganisa achidi mubereki achingoti apfuura 18 saka hurumende takaramba tichikomplaina madzimambo kuti hazvibatsiri mutemo iwoyo ngavidzo saka chidoona kuti wana hawakanganisi nekuti ezvezvi mutemo iwoyo wako right mosimo iyo kana zvinotora haungototori maoko bedzi unotoenda uchindokumbira unana tete nanamatezvara wako kuti ndakuda kuti mudzimai adzoke kumusha okay.